Kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirari 263 pano patokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe. Frank ndokumboromorese vanhu. Muri yeZimbabwe makasimba here? Ndini wenyu Jera Media. Aiwa, amaitwa zvakanaka vadikani. Chikuchingamdzai muchikamu chino chitina mukoma Ozemwa muzora nhasi. Mukoma Ozemwa zviri sei? Musheya umana muri sei? Tiri bo tisita kutsikai. Aiwa, magonda. Chayazombokunetsa imbichana. Dziri sei muri? Kune mhuri here kana kuti hakuna? Dziri sei muri? Aiwa, muri tsvene zvayo. Naruzuwe. Aiwa, yaritopisi zuva rechanondo zvaririka. Ukasatoshanda futi naro, unozongika ratongonyura futi. Vakutonhora muchema kuda zuva. Auya makuchema. Sekuzoka munozvita mhuri yeZimbabwe atinonoke. Mukoma Ozemwa. Chandoda kutanga kunzwisisa ndechekuti pane vakadzi macrash ari kuona vhidhiyo. Imimi Mukoma Ozemwa makaroora here kuti muri single muri kutotsvagawo wekuroora? Yeah, I'm single and searching. Alright. Tingadzokera kumashure mhuri yeZimbabwe tutange tutadzokera kumashure kwazvakabva. Mukoma Ozemwa munokwanisa kuzivisa vanhu here kamukuriro kamakaita kwamakazvarirwa kuzosvika mukure muve pamuri panapa nhasi. Tinemi panapa. Alright, ndakazvarwa kuBulawayo kubasa kwababa, and then baba vazobva kuBulawayo vachiya kuno kuHarare patakanga kugara muno muchitungwiza. Saka ndakazobva muno muchitungwiza ndichinogara kumusha kunovewo kuZumba. Kuzumba ndo kwanakazonyatsoyarukira nekuzodzoka zvangu muno muHarare ndakuti ndakutsvaga kurarama. Asi kuZumba ndo kwanakaitira chikoro changu. Pamero kuluma. Ndiyadhobha dho. Hauzondinyendi ndirikunzwa. Alright. Mukoma Ozemwa. Chimwe chinhu chandinoda kuzwisisa ndechekuti kuti imi mutange kuacta zvakatanga rini? Okay, ndingangoti matangira ndakaita zvinoita ndakatanga 2016. Ndasangana nemukomana unonzi Michael Machona aita zvekutora mavhidhiyo emasongs. Pane vhidhiyo yesong akandideidzawo kuti ndiuye, but ndopindawo pavhidhiyo yesong iyoyo. And then iye baazofunga zvokuti akufunga zvokuita madrama nemaskiti. Bva atondiudza kuti akanditi ndo zvandafunga kuti nditese ndiita hamete wakasununguka here kuti tishande tese. Ndikati well it's okay, hapana hapo chakaita sei? Chakaipa ndokwaso tese tishande tese. Ndokutanga kwandakaita iko. Alright. Chandoda kunzwisisa ndechekuti kutanga kuacta kuna Izaboom makatanga muri vangani? Tichitarisa kukuru riri kweizvezvi. Vamakatangirana nawo ndevapi? Ndingangoti pane vatakatangirana nawo Dhafu, Solo, Jatwero, Vovo, Senzeni neni. Alright. Ende vamwe vanhu varida kuziva kuti kubva pamakabva kuna Izaboom vanhu vakawanda. Kune vamwe vanenge vari kumashure pamaupdates. Asi kutoziva kuti makazoenda kupi, muri kubata basa muri kupi? Okay, yezvezvi tiri kubata basa tiri ku4 Seasons Media ndo kwatari. Ndo kwandiri inini Vovo, Jatwero naNetsai. Alright. Mukoma Ozemwa, pamakabva kuna Izaboom pane nyaya dzainetsa. Nyaya dzemari dziya. Takazokuona yangove hadzina kuzotaurika. Vazhinji vanoda kuziva kuti mari yamaiti mimi kuna Izaboom mari yaisabuda. Vamwe vaitaura kuti nyaya dzekubhadharwa dzaisabuda. Imimi chamakabvira chii kuna Izaboom? Titange tanzwira kubva ipapo. Hakuna mwana asingakure, mwana wese anokura, mumwe anorumurwa, umwe andozvirumura ega. Ndo mabviro atakaita kuna Izaboom. Zvimwe zvese zvinozotaura nevanhu izvi vanhu vanenge vaite sei vachitaura hatisi kubva kwatakaita. Vamwe vana vanorumurwa, vamwe vanorumuka ega achinge akura. Isu ndo mabviro atakaita sei atakaita. Saka imimi relationship yenyu naIzaboom zvaizvezvi yakamira sei? Tikatosangana murodhi tinotokwazisana zvakatonaka zvisina kana dambudziko. Nyangwe ndikatiita dambudziko rokuti ndafirwa ndinotomufonerawo kuti ndashayikirwa. Handingatadzi kumufonera nekuti handi vanhu vane zvavanotaura kana vane zvavakataura, zvavakanzwa kana kuti zvavakange vachitaura zvavo izvozvo ndezvavo. Nekuti vanhu vakatora masides. Aiwa, vanhu vagara vanotora masides. Zvakafanana nepanoramba nababa naamai. Vamwe vana vanoita kusaidzira amai, vamwe vana vanoita kusaidzira ani? Rababa. Asi chavanokanganzwa ndechekuti vese vabereki vani vavo. Alright. Chimwe chinhu chandakada kunzwisisa ndechekuti takanzwa nyaya isusu, nyaya iyi yakatombotaurikawo ende tisi takashuta interview iyoyo yekunzi hanzi makaroya naIzaboom Michael Machona, zvainzi makabata mushonga makaroya Michael Machona. Pane machira akasetwa pagedhi raMichael Machona, zvainzi ndimi makazvikonzeresa. Muroda kupa pindura ipapo muchiti chii? Aiti ndakakonzeresa izvi zvinhu. Kismo.
Because takatoita interview vanhu vakawanda vanotoziva interview achitaura mashoko iwari. Saka azotaura mashoko iyayo ane mapedzisiro akamaitira kuti akangotopedza achitongoti ndiri murume. Aiwa, akazonoti sorry cause iyeka akabuditsa point yekuti ndakanyimwa mari kuna Izabhumu. Saka pamwe mukoma wozemwa vaisaroya handisina kuziva chokwadi. Ipapo muri wapapindura muchitichi. Alright, ndofunga iye Kisimo wacho akapindura ega nyaya iyi sezvo ari iye akaitaura. Saka zvakunaka akanzwa neakanzwisisa kuti anozvitora sei, nekuti mumwe anogona kuzvitora nditori semuroyi ndizvozvo ndinenge nditori chii, mumwe ogotora ndisiri muroyi ndizvozvo ndinenge ndisiri chii zvakare. Saka zvakaenderana nokuti azvitora anenge azvitorawo sei. Nekuti Kisimo ndofunga akatotaura paatete sei paatopedza. Asi mukutaura kwake isu tichida kunzwisisawo mune kakukakavadzana kwamakaita here madays amakabva kuna Izabhumu, kukakavadzana kwamakaita naIzabhumu kana kuti mabviro amakaita vangada kumanzwisisa. Isusu ndosaka ndati pakukura kunoita mwana kana achirerwa nemubereki, mumwe anozvirumura, mumwe anotoita sei anotorumurwa. Saka pakurumurwa nepakuzvirumura hapana munhu anorumurwa achidzingwa, hapana zvakare munhu anozvirumura achidzingwa, nekuti mukuzvirumura unooneka handitika, mukurumurwa unotoburiswa. Kana ndichiti kuburiswa zvakafanana nekuti nhasi unouka waroora iwewe handitika, amai ako vaona kuti wakwanisa kuzvibikira vanototi muroora mapoto aya magumbezi aya handitika, nekamari kekuti utonotangise kutobhadhara rendi kupi kwauri kuenda. Iwewo nhasi unokati amai ini ndakura, ndakufunga kuti ndichibve pano kuzvirumura kawo. Iwe ndioga unotaura kuti amai ndakaona imba kwakati, ndakaona chakati kupi kwakati, saka ndo kwandakite sei, ndo kwandakugara. Zvako avari semubereki kuti vati aiwa mwana wangu hapana chakaipa, kana wakura ospooni uzwa nechii unodyisa chii Alright. Vapindurika ipapo. Ipapo ndazvinzwisisa. Frank, question yanga uda kubvunza ndeyekuti chii? Also ndada ngubvunza panyaya yekuti kuna vamwe vanhu vari muindustry vari dangotanga. Tingada kuziva kuti imimi munoraramiswa nefilm industry chete here kana kuti mune zvimwe zvamunoita, nekuti umwe munhu anenge achitaura kuti ainga ndatopa film industry ndatone mari handichatoshandi. Alright, ipapapo mabvunzo wakanakisa. Isusu ndo yatingatoti takatozvimirira, it's our main hustle kana kuti ndo basa redu chaichero ratakatotarisira. But semunhu ane maoko hauzoshayiwo chimwe chaunoti ichi ndo chaunoita zvakafanana nenini. Ini ndiridza ndine mapepa ecross border ese akakwana ekuti nhasi ndikawana munhu ari kutonditienda unotora mota kuTanzania uye nayo kuZimbabwe ndinoenda, kuDurban ndinonotora, Cape Town ndinotora, munana Beira Mesomo ndinotora ndichia nadzo mupi muno muZimbabwe. Zvoti mukatarisa pamashure apapo pana vanhu vakatombofunga pamwe kuti ndakudhiraivha makwandamu ndichiita South Africa Zimbabwe. Aiwa, yanga ingoriwo side hustle yekuti inguva diki diki yandakazviita ndobva ndatodzoka kupi kubasa kwangu. Zvekutoti tinokwanisa kuisa namba dzenyu apa pakuitira kuti vanodawo kutorwa mota sezvamataurira zvamaita izvozvo mota vanokubatai. Aiwa, ngavarege kutya, mapepa ariko akakwana. Alright, mukoma Ozemwa, pane timu iri kuona vhidhiyo iri rinoda kuzonzwisisa kuti tomboti kuna Izabhumu kuri kugadzirwa skit kana kuti episode iri kugadzirwa ikoko rinenge raonekwa kuti character yenyu tichazombokuona here ikoko kuna Izabhumu kana kuti hamuchabude ikoko zvachose, chero zvakanzi parongwa chiproject chikuda imimi mucharamba here kuti munoenda kunoshuta ikoko? Apo uri kubvunza kuti tinokwanisa kuita collab naIzabhumu exactly kana kuti kwete. Zviri zvemakolabhu zvinenge zvakutoenderana nemusi wayataurwa, bhozi handikwanisi kuti handikwanisi kuenda kana kuti ndinokwanisa kuenda ipo pasina basa riripo. Asi rakavepo sekuti kwatakaita kuti hamuna maissues ekuzonzi pakazoda kuita collab hapana maissues amunga. Aiwa, hatitomborina kana maissues. Ndofunga sekutaura kwandaita paipai kuti mune mubvunzo wamatobvunza kuti vanhu vaiti makabuda nekuda kwokuti zvokuti ndikati aiwa, pakukura kunoita mwana ari mumba anorumurwa kana kuti anorumuka. Saka zvinhu zviviri izvozvi zvikaika izvo hazvikutadzise kuti unzi zoni pamba penyu unotadza kudzoka uchiti uda kuchera mvura ipapo kana kuti uda kunwa mvura papi ipapo. Alright, ndofunga mazvinzwisisa mhuri yeZimbabwe zvataurwa namukoma Ozemwa, but tine vamwe vanhuwo vanoita zvekuimba, vanoita zvekuekta, vanozoda makolabhu. Imimi pachenyu imimi muno accepta here makolabhu kuti aiwa ninga inini hatirari ndoya kwamuri chidomboshanda nemi, zvinoita here zvisina mvumo yadirector wenyu weku4 Seasons Media?
Alright, ipapo wakunza mubvunzo wakanaka zvakare ndoda kuti ndibva ndave clear kwamuri mese. Izvozvo makasununguka zvakanyanya zvekuti neimweni yenguva ukashaya nhamba dzaJatuero une nhamba dzangu usarege kundibata ini uchifunga kuti pamwe Jatuero wacho haasi kutobatika. Ukatondibata ndinotobva ndatokulinganisa naJatuero wacho direct. Mobva mataurana moita sei? Mopedzerana ikoko zvotiwo kana kuti vhovho anzwa basa rangu inini anotondifonera kuti pane munhu ari kutsvaga nhamba dzako ane basa chi raainaro. Asiwo tine zvimwe zvinhuwo sekambani zvokuti takatoudzana kuti kana uchizenge waendewo kubasawo handitika izvi nezvi hazvina sobude zvakanaka. Ipapo tinenge taakuitirawo kuchengetedza zita rechi rekambani. Alright, ku4 Seasons Media muri kushanda muri vangani? Vanhu vakabva kuna Izaboom chete here kana kuti kune vamwewo vanhu? Hatizoenda kuti vanhu vakabva kuna Izaboom chete, titoriwo nevamwe vanhu vatitoriwo navo. Paizvezvi maepisodi amuri kufamba nawo kana kuti amuri kuda kutanga akamira sei, vanhu vangada kuziva? Tine hwani ratiri kufamba naro izvezvi rakanzi Tears of a Girl Child, ndo ratiri kutomhanya naro iroro izvezvi zvokuti pakupera kwaro rimwe rinenge richitopinda mabasa ariko. Mira kushanda hatisi kutombomira kushanda. Hatisi kutombomira kushanda. Alright, mukoma wozemwa regai ticheka kudhipisa mbichana. Takanzwa Kismo akabuda mastreets esocial media achiti kuna Izaboom kune tsika yekutorerana varume vevanhu nevakadzi vevanhu. Imimi pamai vako kuna Izaboom ikoko makazviona here kana kuti zvakamboitika here? Aizvozvo andambopera ndambosanganawo nazvo. Because unoona kuti chinonetsa akatorerwa ndiani zvati ndakatorerwa, akatora ndiani zvati akaita sei akatora, asina chaakaona haana chaanokwanisa kupupura. Zvakafanana nini handina zvandakaona, hana zvandinoziva. Asi dai ndakatorerwa ndaitaura kuti ndakambobvutirwa but izvezviwa but ndachokwadi handina changa chiri mumaoko mangu chandakamboona chichibvutwa ini. Alright, ko mabasa ekuromba pakataurika nyaya dzakawanda ndosaka tinotonzwisisa. Kune umwe munhu akabva kuna Izaboom takanzwa zvichinzi kunoendwa kun'anga kune zvikwambo, vanhu vanoshandiswa sezvikwambo. Munokwanisawo here kupapindura ipapo? Papa ndikwanisa kupapindura nekuti naweyo handina chandotomboziva nezvayo. Handina, asi dai ndanga ndine wandakaona achienda kun'anga kana kuti wandakaona achibudawo kana pagedhi ren'anga, ndaitaura kuti ndingi ndakamuona achibuda pagedhi ren'anga, saka zvinogona kunge zvakaita sei zvakaitika. Saka handina kana wekuti ndingati zvoni ndine tsoka yake yandakaona ine payaienda. Asi dai ndine tsoka yandakafananidzawo kuti tsoka dzawo dzese ndinodziziva. Ndaitaura kuti tsoka yandingi ndakambiona ichienda pakati handi muri kupaona, saka handiri kupupura zvandichingazivi. Kozoitawo vamwe vanenge vachida kujoina 4 Seasons, muri kutora here maactors zvamai manje? Ipapo wabvunza mubvunzo wakanaka wekuti zvamanje manje natitoa zvaizvezvi ndinganyepe kuti tiri kutora, asi handina kuti hatitotore zvachose. Mukana iwo uchazenge uripo zvakare pamberi papapa tichada vanhu tichange tichikuzivisai zvakare nzira dzekukuzivisai munodziziva tinadzo. Muri Zimbabwe ndofunga manzwa zvakawanda kubva kuna mukoma Ozemwa. Ndimi makatituma makati aiwa hatirari zvamaita izvi mangobvunza munhu 1 takabva tabvunza mukoma Shinda, nhasi tabvunza mukoma Ozemwa. Vakataura zvavataurawo, vataura saidhi ravo ende havana kubata saidhi romwe munhu, tangobvunza ivo saidhi ravo. Mukoma Ozemwa, mashoko ekugumisira kwevhidhiyo ratiri kugadzira iri murida kuti chii kumhuri yeZimbabwe? Zvakaoma. Inini handina hangu mashoko ekugumisira nekuti zuva ranhasi asi zuva rangu rekufa. Asi dai kwanga kuri nditoziva kuti ndakuparadzana mweya nenyama izvezvi ndaiti ndakukupai mashoko ekupedzisira. Asi ndingori nemashoko ekusimudzira especially kune vari kusimukira vadata zvemusic vanoda kuita izvezvi zvatinoita zvekuacta or whatever chawafunga kuita. Guys, usamirire kuti regai ndinoberekwa naNhingi, nekuti pamwe uchati regai ndinoberekwa naNhingi ega, pamwe akatokundikana zvausiri kuona. Imbozama kumbozvitangira chinhu chani chako wega, pamwe pacho kutondobvunza kuti wakazvigonawo sei kwakanaka, nekuti iwe une zviri zvitatu zvakuchabatanidza kubva papi ipapo, and then wotozowedzerwa nezvako wotoenda kumberi. Asi ndiri ipapo zvakare handisi kukuvharirai mukana wekuti kana imi muchiti munodawo kushandawo nesu muuye, nekuti kune mumwe munhu zveshuwa kuti anobhirivha mukumbotanga mambuto 2-3 weeks then ozoenda zvake kunoita zvaanenge achiita. Izvozvo takasununguka futi zvakare. Aiwa, tatenda. I think muri Zimbabwe mazvinzwira ndabvunza mubvunzo yamunayo yamaitivhunza makainzwa mega. Zuva ranhasi tinoti panapa ndopaperera vhidhiyo redu. Thank you so much. Much love. Isaindi minzi Joani Flonja opa ndimiro.